Right, muri Zimbabwe regedza ndingoti gaga panyaya ya prophet wouta magaya panapa pari kupisa vamagaya pari nyaya dzavo mumakotu ameno dzinopera sei. But a fresh twist has emerged in a case against Prophetic Healing and Deliverance Ministries leader Wouter Magaya, with lawyers claiming police are holding a witness against her will and coercing her to testify in a rape case. In a letter dated 17 February, the legal team stated the woman did not report the matter herself and is being forced to participate. Another letter from November 2025 shows a separate woman sought to withdraw a complaint through her lawyers, but neither document has yet been presented in court. Noma mirira kata chinchacho. And in Zuro, they were even accusing a national prosecution officer angaripo arikunzi aiwa uyu ngabve ipapapo atidi kutanga chimhanya case iyoyo ye prosecutor wacho aripo, because the prosecutor accused wachinzi ndio ku UFIC ku church ya Prophet Emmanuel Makandiwa. Saka anything chanenge achada kuita ipapo anenge ari biased towards zvinhu zveko UFIC. Saka enza anogona kunyudza magaya achida kufevhera UFIC because my churches are my rivals. But let's dive panyaya iyi tionesane kuti zvii zvazopo. Albert tikutambira izvezvi muri Zimbabwe pari kunzi the National Prosecuting Authority NPA has agreed to remove top prosecutor Tendai Shonai from Clegman Wouter Magaya's rape trial after Magaya raised concern about alleged bias. In an urgent letter to the Prosecutor General dated Tuesday, Magaya claimed that Shonai's affiliation with the United Family International Church UFIC led by Prophet Emmanuel Makandiwa compromised her impartiality in the case. Magayas accused Shonai of pursuing a personal agenda against him, urging that her actions were motivated by a desire to undermine his church in favor of UFIC. She is on a mission to persecute me and destroy my church, he stated, highlighting his fears about the fairness of the legal proceedings. As a result of Magaya's claims, Shonai was absent from court on Wednesday, and the NPA has restructured the prosecution team. Angelina Munyeriwa, the NPA spokesperson, has now joined prosecutors Clemens Chimbari, Kudakwashe Chigwedere, and Foylan Muronda in representing the state. The developments in this case continue to unfold as the trial progresses. Noma mirira ita chinhu chacho pachinjwa vanhu vese vanenge vachimhanya chinhu chacho, maprosecutors acho achinjwa, anenge akutomirira mumwe waanenge achanetsana naye panenge ane waanenge achamhanya naye. Pane mumwe anenge achauya anenge akutaura zvinhu zvacho kuti zvamataura tazvinzwisisa, but muri kutaura kuti chakati vakunyatso mashoko pasina ari kuchema. This is good because munhu zvidi kuti munhu kana achinge abatwa nenyaya dzake dzekubhura mabhurugwa evakadzika ozotanga kuti ndakazonyudzwa navakandiwa, ndakazonyudzwa nani. I'm happy pane zvinhu zvaitika zvaitwa neNational Prosecuting Authority iyi yagona. I'm happy kuti vakwanisa kuteererawo chichemo cheumwe munhu, because munhu wese kanofanira kungoya achingoti inini ndiri kufilawo kuti zvakadai so apa munenge makandidzvanya bvanzi it's okay, mere tibvise munhu uri kuda kuti abviswe. Saka vamakandiwa netimu yavo tingati chiko vana vamakandiwa vabviswa pacase yamagaya. This is the news right now. Ndo mamirira akaita chinhu chacho. Ndichazonyatsouya break the news yacho yese kwachatangira chinhu chacho chese ndichinyatso explain zvese. I try my level best, but for now, before I disappear, regedza ndishandise mukana weno muri yeZimbabwe kuzivisa maZimbabwe yese vari munyika yeSouth Africa ava vanodawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastard permits. Ndiri kuti mazuva ano zvave nyore kubudikidza necompany iyo inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen. Idzi ndo shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit, ende vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko. Saka hapana chinhu chekuchema, hapana need yekuswera uchimbovhunduka bapo kuti saka ko zvikazodai so ndoita sei. No work permit, no problem. Education Research is the solution.
And to those who are outside South Africa as well, vanokwanisa kukubatsira uri kwauri futi ikoko but chinozodiwa macho papassport yako inenge ya entry stamp yekupinda muSouth Africa. Saka munogova vanogona kupa vanhu vemabhazi kuti vakuitire skillful squabada passport yako yakangopinda muSouth Africa chete, the rest is history. Basa rakutotsva. So conduct education research kuti vakubatsirei vapedze masports, vagare vakuitira wataone company inenge yakaregistrwa kutotorawo mari sezvikuitawo vana vevamwe nozodei.